So Susan Mtami wants another baby with Thembamli. So after all the drama that she caused on social media, this is what she is writing. Hanzi, dear Thembamliswa, your son has asked me countless times if he can have a baby sister, and the young man is sad because his best friend at daycare has a baby sister at home, but he doesn't. I told him he has a lot of sisters in Zimbabwe, but he's insisting he wants a baby sister. In my house, whatever Tino wants, Tino gets. Now I don't know what to do, Baba Tino. I have unblocked you so that you can talk to the boys, and I would also appreciate we have a mediator, someone like Honorable Kasukwere, who I respect so much. Munhu mukuru wandinonyara titaurirane, hopefully he might assist us in ironing out our difference for Tino's sake. The boy misses you so much, he's always locating you on the map. His older brother has been teaching him how to read the map so they never forget how to get back home. Ndisisi ava vari kunyengerera Honorable Themba kuti please uyai kani kumba tiite mumwe mwana wechi2. This time I'm kuside kwaThemba because Themba haana kana problem ndozvandatoona. Susan is just something else. I think she should just open a reality show yake yekuti keeping up with baby mama Susan, because ane drama musikana yeye. Ndofunga hapana kana 2 months ablocker iye Honorable Themba, haana kana 2 months, but akudzoka futi iye ega futi unblock. Nemashoko akamboudzwa Themba aiya last year, vanhu vakaudzana mashoko, and Themba wacho I thought kuti pesa apa akatombloka Susan, because nezvaakaudzwa zviya akatotaura akati I'm blocking here. What kind of nonsense is this? Regai tirevisite machats acho zvaakataura last time. Akanga anyora kuti Thembamliswa zvikanzibata benzi between me and you, anosara kumental health institution ndiani? At least I look after my children unlike you. I'm glad now people know who you are, a silent assassin who preys on innocent opposition political activists and send them to their maker. I'm not scared of you, nor will I be silenced by someone like you. Name calling and use of derogatory terms will only make things worse for you. Mwana waunotaura nezvake who paid for the DNA kuti uzive kuti ndewako. Une ngozi, you killed people in Urungwe. You were an accomplice in Parents Shiri's death and Patson. You come here to hoodwink the masses, yet your hands drip of blood. You abuse Cynthia Tendai Mugwira, the mother of your 2 children, emotionally and physically. You piece of shit. This time around you have met your match. I'll meet you at your level. Citizen, that's my proof of the DNA payment. Ndobvaisa payment yacho, proof yacho kuti ndiye akatobhadhara payment. Achiti iye baba vangu asingatomboda kunzwa anything about mwana iyeye. Ndobva azonyora futi kuti Citizen, the father of my child, Thembamliswa, who also murdered an innocent citizen apart from the minor who died whilst having a backdoor abortion which he engineered, is on ED Mnangagwa payroll, and they are on shopping spree of hiring people in Australia to tarnish me. But when God, zvese zvainyorerwa Themba akanyarara asingapinduri. Nhasi ozoti toda kuita wechi2, mashura chaiwo ari kutaurwa naSisava. Mashura, handisana mbona mashura akadai so. Wakambonzwa wakauraya nhingi, wakaita so, uri under ED Mnangagwa payroll, unouraya vanhu, wodzokera futi to the same person iyeye. Ndofunga akatokonzeresa Thembamliswa kuti asatomboita hanya naTino at all, because anga atoita like kuti even mwana wake muhombe Themba aitomutora semwana wake, achimufonera and achiti mwana wakewo Themba. But manje sisi spoiled everything for vana vake. Pakadai so mozotaura kuti Themba ane hutsinye, anoita sei, but takamuona recently achienda nevana vake. Crew yake yese muri kuiona kuSouth Africa, akaenda nayo for a holiday. Iye chete Tino ndiye anga asipo, vana vese vaThemba vanga vari pagroup. Mababy mama ozotanga kutukwa naShadhaya pakadai so. Vanenge vatopa Shadhaya content because of one person anedzisimo. Susan, I think she needs to be examined. Handinyatsonzwisise zvangu. Drama rake rimwe rinonakidza, but rimwe racho rinoda kumboendeswa kumental health kuti anyatsotariswa kuti pake chaipo like kuti pfungwa dzake dzinenge dzinyatsofunctiona sei, because dzimwe dzatenge chiitirwa. Gore riya ndokuzovhura kesi achiti ndarepwa naMnangagwa. Yakazosvika kupiko kesi yake iyoyi yakavhura. So kuti tinyatsomutemba kuti zvinhu zvaanenge achiita after all this ari kuti aiwa ndati ndikuda baby, ndikuda mwana here, handamboti ndikuda mwana, but ndozvaanyora. Hanzi ndikuda kungoti Themba aite relationship nemwana wake. Panoitika sei relationship achimbouya achinzi baba wake vacho vakauraya vakaita sei, the same person iye waanenge achifumura pasocial media ozonzi aite relationship nemwana. Haaona kuti anenge achiremedza vanhu ipapo pakadai so. Kana iye Themba wacho akangonyarara pakadai so, tomublema here futi pakadai so, tomuti chii? Because vanhu vakawanda vatori neimwe picture yaThemba
but the same Temba yeye ndiye ari kukumbirwa kunzi uya undimitise uya tite mumwe mwana. Tozotanga futi kuona rimwe drama pasocial media riri kubva kuna Sisi, because Sisi havatanika vaitiswa mwana wacho wechi2 iyeyo itoenda kutove kupati 2 kwelife yake. Haaneteka Sisi ava vatombonete, everyday vanenge vatori naye iye Temba Mliswa. I don't know what you guys think nenyaya yaSisi ava ari kuda mwana wechi2 from Temba, and vari kuda kuti Temba aite step in sababa. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi.